Daipas show. Nasi tina artist wedu anozikanwa chaizvo mzimu dance hall anonzi Child. Welcome Child to Daipas show. Yeah, what a one, Wagwan, Zimbabwe. My name is Child out of Conquer Music, aka Raphael. What a right. Child. Just know kuti ndiani anonzi Child. Zimbabwe inongozati Child, but we want to know kuti Child ndiani. Yeah, Child ndino munogona ndiri panapo, and my first name starangu roberi vanonzi Raphael uno nesenemu yacho navanonzi. Right. Mungozvinzwira mega mukomana. Saka chimbotitaurira wakatangoona zvekuimba izvirini? Zvekuimba ndakatanga ndingati 2012. Yeah, ndo panakatanga zvekuimba panangosangana naJala. Tazongomix atakutongopata mamwe machini. Mangozvinzwira mega. Mukomana akatango achisangana nemaartist anenge ana Soldier Love, abva atangoongorora ngoma, haana kuguma ipapo, ari kungoenda kumberi. So tell us, Child, pane here any project you've been working on ne music yako? Yeah, I've got a project and I've got album la lukadzira lonzi zvinhu zvangu zvakuyendeka. Yeah, watch out for that album. It's mad. Kuweka nema studio akasiyana Kuto, Body Slam and nekamuka studio kangu kanongonzi Dark Sound. Saka ndo vanongoweka nawo. Saka nongoti tarisira zvakanaka kubva pa. All right. Watch out for that. So Child chimbotitaurira kuti ma difficulties api aunombosangana nawo mu industry yedu yezim dance whether kuma shows kuma studios anything wacho unokwanisa ngoti udze Zimbabwe. Zvatiwangisangana nazvo zvinhu zvakanaka kazhinji kacho zvakanyanya stere because avasi vese vanofara kuona munhu achibudirira one zvinotangira muuto mwanenge wabva chaimo avasi vese vanenge vachifara umwe anenge achifara unayi but vangofana nxaya yakatava mfana but still tongosangana zvakadaro as an entertainer you have to know that kuti unosangana nezvinhu zvakasiyana siyana zvakanakawo futi you've got advantage yestudio studio recordings kana artist anozikanwa nembiri unogona kungorekodhi wako zvinhu zvamahara kumoti usinobhadhara so ungonakwa nezvine zviri time iyoyo. Alright, Child, ungangoimbira here audience maybe just a short song from one of your albums yekungotiwo vanhu vangonza kuti aiwa ngoma dzadze kumberi ende uri kurova ngoma mufano. Yeah, one of my songs is ungava muZimbabwean, Nigerian, Ghanaian, weko Uganda, muJapanese, Chinese, Congolese, kurarama kusi easy. Tichasangana kudenga, kudenga tichaona na kudenga. Aha, tichasangana kudenga, tichaona na kudenga. Oh, tichasangana kudenga, kudenga tichaona na kudenga. Aha, tichasangana kudenga, tichaona na kudenga. Oh, mozo sara mkiti ndiyo vaya mabusiness vakarova pasi kana ndirini ndatanga mozoti ndiyo uya aiyimba wekukongaringi apana anosara tenda tese apana anotiza chenda tese anopenga ane mari anorara pasi ne anorara pambeta tichasangana kudenga. Yaman. Aiwa Zimbabwe mangozvionera Child anogona and we are waiting for album rake. Child, is there anyone you want to just shout out to, maybe friends, family, some people you want to give big up? Firstly, I want to shout out to Airi Corner Esimi and big up all Conquering family, all Conquering supporters. Yeah, big up Sir Dafu to the fullest. Big up Sir Paul, Benzani. Yo, big up Raw. Yo, thank you very much. Family, ungava muZimbabwean, Nigerian, Ghanaian, weko Uganda, mo Japanese, Chinese, Congolese, kurarama kosekese, tichasangana kudenga, kudenga tichabona na kudenga, tichasangana kudenga, kudenga tichabona na kudenga, tichasangana kudenga, kudenga tichabona na kudenga.